pamusoro ichangami, pamusoro imadzi, pamusoro idari, pamusoro ivanhu vese vari pana. Zita rangu ndonzi James Bembere, ndogarawo HONDE Valley, huku raGaritsivige. Ndiri kudzingwawo pamba pandiri kugara nevakuru vanonzi Paul Sahumani. Pamba apa ndopandakaberekerwawo, ndikakurirawo ipapo, ndikaitawo mhuri yangu tiri ipapo. Baba wangu akashaya 2022, saka 2023 muna August ndopakatanga nyaya iyi. Vakuru ava vakasangana namama, ina ndiri kuoko Harare kubasa, vakasangana namai vari kubva kuchechi iri Friday. Ndopo vakaridzira mhaiyo muridzo, vachibva vamhanyira mhaiyo, vachibva vataura nyaya yavo yavakataura. Saka mai vakazondifonera ndiri kuHarare kuti no mwanangu, kunoku ndiri kusangana nemashoko ekunzi pamba patiri kugara pazi hapasi pedu. Mama saka mama akati saka ndodi asi wanditi uyai kumba kwedu. Mambomira mama, pandichauya ndo ndikauyawo tochienda kwaSabhuku tochitaurawo nyaya dzacho, tochidzwawo nyaya dzacho. Zvikanzi alright mama haana kuzoenda kumba kwavo, vagara rapera August. Tagara ndobva ndazoti kupera kwaAgasti kwacho ndobva ndakumbira kubasa. Ndikati kumbokumbirawo ndine nyaya iri kundinetsa kumusha. Zvikanzi alright enda. Ndobva ndakwira bhazi mandauya kumusha. Ndasvika paya kobva ndaenda mandaona Sabhuku wangu. Sabhuku ndauyawo, ndakafonerwa namai achiti kuna Paul Sahumani auya pamba achitibhuya gaipo papo makagara. Saka rikizaendeni kwaSabhuku. Sabhuku andaenda vandamutaurira. Sabhuku akati no, nyaya yako ndaizwa, ngatiende ichi kumba kwavo tonyatsonzwisisa kuti zvinhu zvazviri kufamba sei. Zveshuwa takasimuka inini naSabhuku nemupurisa waSabhuku, tobva taenda kumba kwamukoma Paul. Tasvika takatanga kusvikira kumba kwemunin'ina wavo ndoSabhuku, obva tatsanangurawo nyaya yacho. Sabhuku tauyawo, inini ndakazonzwa mukoma Paul arikutaurira mhai achiti ibvai pamba apa ndepedu. Saka zvandinetsawo kuti inini sinzi kugara kwese uku handizviziva kuti ndo mamiriro azvakaita. Zveshuwa Sabhuku akabva vazotumirwa munhu kumba kwavo, vakangogarawo padhuze nemunin'ina wavo Sabhuku. Kubva watumirwa akanga wasipo wabuda. Zvikanzi wabuda munozotsvaga rimwe zuva mozouya futi kana waripo. Ndikati alright zvakanaka. Ndikati asi ndiri kubasa, ndatokumbirawo. Zvikanzi munozotsvaga rimwe zuva wozouya. Zveshuwa ndakabva ndabva kumba kwana Paul, kobva ndadzoka kumba, kobva ndakwira bhazi vandadzoka kuHarare. Tagara gore rapera gore rinoi muna July ndopo vakabva vauya futi, vakazoya nemunin'ina wavo kumba kwaSabhuku. Kobva wataura. Zvikanzi atauya, takati wanga wabve apo vari kugarirei. Sabhuku akataurawo zvaakataurana navo. Mama wanga wasipo, mama wakazouyawo pamba, kobva wazodedzwawo naSabhuku avo vanga watoenda kumba kwavo. Sabhuku mama paakaenda kwaSabhuku ndopa akataurawo nyaya yacho akati ndazwa mandidaidza. Sabhuku zveshuwa ndinda kudaidzai. Vana Paul Sahumani wauya wachiti ibvai pamakagara apo iyadhini. Saka ndo nyaya yavari kutaura. Saka ndinoti munoti kudinazvo. Zveshuwa mama akandifonera ndiri kuHarare, mwanangu nyaya yaya yegore rapera yaya yatanga futi. Saka vana Paul wauya wati ibvai. Ndikati alright mama ndazvinzwa. Ndikaita mukana pakati papa ndichauya futi titaure, sezvo gore rapera wakangoti unozotsvaga futi rimwe zuva. Zveshuwa ndakabva ndakumbira kubasa kumwe gore rinoi muna kupera kwaJuly apo. Vandakumbira futi kubasa, kobva ndauya. Ndakasvika pamba paSabhuku. Sabhuku ndauya kunyaya yaya, wadaidzeyo vana mukoma Paul vauye tizwe nyaya yacho. Zveshuwa Sabhuku akabva vafonera, mukoma Paul uyai kunoku, mhuri yakaBembere yauya kuti tizwe nyaya yenyu. Mukoma Paul vakapindura vakati handisi kuuya ikukoko, ndiri kwashe, handisi kuuya ikukoko. Vatsvage futi rimwe zuva ravanozouya.
tozotaura zvishuwa sabhuku akabva ati zvirikutaura izvo uruzvizwa ndikati ore ndazvizwa asi onai ndambokumbira kubasa paipa ndakambokumbira zvapa ndakumbira zvekubasa kanzi aiwa iwe ukazoita mukana unouya ndikati oraiti zvakanaka kobva ndadzokera kupera kwaJuly kupera kwaAugust ndopandakabva ndauya futi chingosvika ndakauya uri musi wa4 musi wa5 musi wa4 musi wa5 musi wa6 ndopandakabva ndapiwa tsamba yakabva kwaheadman kwaChief Sahumani zvikanzi urudiwa kudare kwashe ndaudiwa kudare ndashaisheiko ndatadzeiko zvikanzi aiwa iwe urutodiwa kudare orit tsamba musi wa7 ndopatakabva tapinda kudare pataenda kwamambo kwashe kwabva tasvika kudare kuyakwe tapinda mudare zvikanzi nashe nyaya iri kutaurwa naPaul ari kuti ibva pamba porugara baba sekuru wako wakasopiwa ndibaba wavo 1979 ndopa wakasopiwa sekuru wako iyoyo ndo wakasopiwa paporugara ndibaba ava saka ngepedu inini handisingazviziva kuti kugara kwese kwandaiita hapana chandaiziva saka sekuru wangu ndopa akafirawo pamba ipopa mbuya ndopa akafirawo ipopa munin'ina wasekuru ndopa akafirawo ipopa baba wangu ndopa akafirawo ipopa inini ndasara paumba namhaiyo tichiri kugara pamba ipopa chingochengetawo mhaiyo nemhuri tiri pamusoro emambo inini zviri kutondikashamadza nekuti kwandiri kutaura apa inhaka yemadzibaba angu. Baba vangu ndivo vakaita munda uyu ndevabvunza mutupo wakapiwa baba vangu, saka munda wababa vangu. Saka zvakaitika ndezvekudaro izvi, sekuru wake uyu mazuva evanhu kupinda mukipi, vanhu vakapinda mukipi, ava vatori nostendi yavo nemunda wavo wabvunza mutupo, saka ndipo paigara sekuru wavo. Saka apo pakapinda mukipi, pakabva mukipi hondo yapera, sekuru wavo ava vakabva vasvika pana mudhara wangu, wanga wakura, vakati no muzukuru, inini kuti ndichakwire kugomo kune kustendi kwangu, saka ndiri kumbira hangu kuti ndimboti pekugara, pekuwaka. Saka baba akati iwe handiti une mhuri here iwewe? Kandi no inini ndepangu nemudzimai wangu apo ndimungoda hangu pekudini, pekuti mhuri inodini, inozvionera stendi iriko yavo yemuchana. Saka zvadaro baba wakabva wangu pastendi apa wakavapa right, wadaro wakabva wagara iwo sekuru wavo svikira waibva wafa. Wafa kudaro mudzimai wacho akangosara aibva afawo futi. Ava manje vaitoziva kuti aiwa stendi yedu tinayo kugomo kwavakanga vachigara, ndiyo yanga neminda yavo ikoye, ndio kwavakapfekerwa vagaripo. Saka takazoona baba wake iyeyu akuisa iyeyu mukororo wake mumunda, ndipo takati iyazve wakuzovaka mumunda umo, havazive here kuti minda iyi haisi yavo. Saka ndipo ndakazoti hatichitaurirane navo. Saka ivo manje takabva taona kuti tikati titaurirane tega zviti, tikati ndobva ndaenda kwaChief Sahumani, ndobva ndasvikako ndobva tamutsanangurira nyaya iyi. Aibva anzwisisa, ndikati aiwa hatisi kuda kuti wasamonweba, toda kuti tingotaurirane chete. Saka ndakabva tadini, wabva wadaidzwa, wakanyorerwa tsamba yekudaidzwa kwaChief Sahumani, tibva tasangana ikoko. Waibva tangotaura izvo handiri kutaura izvozvi,
aibva vangotaurwa kuti munda ndevabvunza mutupo warizive munda awo chichini chitsvagai kwekudini nzvimbo yenyu yekugara. Saka Ishe Sahumani atopedza kutaura takazovatora tibva tati ngatitaurirane, tobva tachienda totaurirana navo pasaiti tikati no, zviro zvakadaro tiri kuti iwewe tsvaga nzvimbo iwewe. Kamakasainana pari mati makasainana zvakasara kwashe Sahumani. Anosara nemapepa sei unosenzesa masamoni ewe whether pane samoni kana kuti hapana samoni, asi nyaya yaishe Sahumani. Saka inotonyorwa yobva vasainirana umwe naumwe opiwa pepa rani. Saka zvamunotaura kuti hapana pepa ripo zvokuti azakasara kwaishe Sahumani kunyepa hapana pepa ripo. Ngati mimi hamuna pepa, complainant haana pepa, respondent haana pepa, kuti sekuru wavo akaya akakumbira akapiwa, munonzwa, akadini akapiwa, akamupa handimba. Ende zvikutoratidza kuti pakaitwa disagreement mamustoripo be makazongozwa kana kuona, asi pakaitwa disagreement you are not there. Saka zvakafanira kuti hamuna chamunoziva panyaya iyoyi, chamunoziva chaicho hapana. Saka yakadaro ka because dai muntu ati mimi ndimi makapa, mamune right because ndimi muridzi, but mimi hamusi muridzi be, muridzi akapa wakafa. And you don't want to take advantage yekuti munhu akazviita akafa. Taimutaura nezvayo kai, ukazwa kutaura nyaya kuti sekuru wake woti baba wake wozoti iye makore mangani, kana totaura nenyaya kipi, inyaya kipi iri kuma 70 76, 77, 76, 77 kusvika izvizanchi almost 50 years. Nhasi motanga kuti 50 years down the line motanga nhasi unoti right ngepabvunza mutupo ngepabvunza manga muzopaziva mapesa avo kuti mamutozani ngepabvunza mozotanga chii, mozotanga nyaya kuti mukwazi muteka advantage yewana, because magenerations atotaura nezvavabambo takutoti 4, you are talking of 4 generations, because agreement chayo totangira kuna sekuru wake uti topinda kunani kuna baba wake, handiti akatoita agreement haasitori baba wake ba ndisekuru wake, aita agreement sekuru wake nasekuru wani wenyu, you are not there, imamusipo bai.